kudai wandida tatetereka murudo nguva yapera mudiwa nguva yapera idya banana mudiwa tiri murudo. Nina wangu ikati zvikanzi kuona vanhu vari kufamba navo akati varume asi ndo vana bamunini zvikanzi ndo vanhu vauya kuzondiroora. Pandakamuona akanga aina muna vachifona vakanga vari pakona vaitofonera nana Fiona wekuvhainona ikamudana nenyaya dzekudanana akandida chero muna akazviona. Song iyi ndakainyorera kuti ndakanga ndapinda murudo after a struggle yekuramba. Vasikana vairamba kudhara ikoko kuti zvekutamba ndakarambwa kunyenge kusaka mazano yes zviro zvandotaura pasongo zvakaitika ndakashandisa means dzese but semunhu akanga ari committed to have an affair with that lady ndakangoshingirira kusvika azoti last ndakuda kana ukandida chete pari ndinofarisisa ndokupa lolipopu wananza zvako tiri murudo uchisuzva zvako tiri murudo kusvika vati eke tiri murudo kusvika vati tapidza tiri murudo. Hello everyone, and welcome to another episode of Plug Me, the podcast where we uplift, inspire, and empower young people to chase their dreams and overcome life challenges. I'm your host Mukomaroni. Nasi genga rangu ndakuigira ichi baba che music, mapioneer echinhu vakatanga chinhu kare kare chakarida chikanetsa. Nasi ndatsikwa na mukoma Joseph Garakara wakaimba iyo idya banana. Makadiba Unofara tinofara kuise kunovhiwa. Aiwa right. Tinokutenda ini kuuya kwamaita mabasa ndiwayo kungotraya kubalansisa kuti zviite ndiriga kuri sei kumba nana mai nana nevafana vedu nevakoma zvese mukatona ndoga kudai it's okay. Chingadawo uziva kuti anonzi Joseph Garakara ndiani uye anochenezvei? Joseph Garakara muimbi nonga munoziva iyi song Banana ya song yangu song yakaita kuti ive limelight. Alright. Okay. Saka Joseph Garakara anoberekwa kuKadoro aizokurira mukere inonzi Mondorongezi iranda yari Kadoro. Alright. Akadzidza padenho raprimary school akapedza grade 7 yake ipapo akazoenda kusekondary school anopedza form 4 yake akazoenda kuteachers college after amboshandawo as a temporary teacher mungoziva zvaitika kudhara imboreza tumari amboshanda as a temporary teacher kubva ndazobva manaenda kuteachers college mogezinte ndakanopedzawo makore ekosi yangu ndabva ndagraduata ndakubvera qualified teacher qualified kudaro ndakadzidzisa nonga for 3 years ndobva ndazo enroll after paZimbabwe College of Music panova ndo pandakazoita a program yanzi diploma in ethnomusicology yakaita 2 years. Saka zvadaro ndo pandakawana mukana wekuita interact nemamusicians akawanda. Nonga vana mukoma Oliver Mukudzi, vana mukoma Simon Kimbetu, vana Albert Nyati, vana
vana Chioniso Maraire Okay. vakawanda nechikwata chainzi Ethnic Boss. Chioniso Maraire ndiye anga ari mukadzi Windi Brown. All right. Then chimwe chikwata chainzi Ethnic Boss chaisanganisa mbira nemagitari ndairidzirawo bass nekuitawo mabacking vocals. Then ndakaitawo futi mukana wekusangana nanafungisai zvakava pano Mashava wegospel naDuduma Nhenga wejazz. Ndakamboita imwe program yanga iri university student navo naDuduma Nhenga. Saka ndopandakakwanisa kuwana experience yakati kurei yekuti ndikwanise kuzopindawo pakuda kurekota ndega. Ndaona kuti zvinhu zvinokwanisika here. Ndopandakazotangawo kusubmita mademos achirambwa achiramba inzira yacho ihombe inorwadza. It's not a walk in the park. Right. Yes, ine makata akawanda than matero. Saka takazoti zvangu ndarekodha nechikwata changu Ethnic Boss. Ndopandakadiscoverwa nomwe producer akati kuti iwe muchinda unoimba iwe ndaona picture. Ndaona chipo mauri wadi kuunzawo something of your own zvako. Saka ndakaita the first demo ndakamupa akati harapasa 4 musongs inde unogadzisa 2. Saka ndiri bishe kugadzisa 2 songs dzedzi ndopandaka no, there is no need for you to gadzisa ma 2 songs iwa chinda unoita rehearsals then ndo yandozonzwa masongs acho 2 kurehearsal. Saka ndakatobhuka rehearsal ndanamufonera producer kuti yazonzwa rehearsal yataita ndakanzi shamwa ndikushaya time iwe chindakupa date ungoya musi wakati. Remember ndakapiwa musi wa24 June 2004. 2004 ndakapiwa date iyoyo musi wa24 na 25. 24 taisa ma-instruments, 25 taizisa mavhokal. Alright. Saka ndokurekodha kwandakaita first album yangu inonzi Kana Uineni. Yakamborira chaizvo pamaredhiyo naRadio Zimbabwe, asi ndakaona kuti yakaleka a certain push yaifanira kuita. Saka producer yakanga ndipawo master CD yandandina. Saka ndakaona kuti apa ndokunotadza kunyazobuda zvakanaka. Ndikaenda sei ndinde kudrama nemaster. Ndonori chiidemo. Ndoparakazo accepta ndakapiwa contract. Ndasanda saina contract. Uko mamsana masaina contract. Yabuza zvaunondinisa kuti ndada kutobvunza ipapo kuti kwese makazaina contract kumamiri. Ngotenga wa preacher. Wozi kuita kwakaita akanga eienda ara manager wacho. Ndakanda kumunzwisisa. Ndakabva ndangota sei ndangosiyana naye. Saka baipapo unga muserembeni. Ndakati chikabanana. Yakazingia pa second album ainzi tapinda. Alright. Makadiscover kuti mimi mune chipo chekuimba zvarini. Makanatsa kuona kuti inini zvishwa ndine chipo chekuimba. When was that? That was in 1988 when I was doing Form 3. Pabenura. Ndaenda kubira ndairidzambira nemukoma wangu. Tiri mhuri yekwagaraka. Vazukuru nehanzvadzi tatakangosangana ipapo. Saka kubira uko takaita dambudziko rekuti mukoma wako vaya vakadhakwa vatairi vanonzi Love More. Vauya vakadhakwa kudaro vakatadza kuzosimudza vhokao zvakarema pakuridza paya vhokao rakarema kuita sumuka. Ndobva tangowirana kuti rikapimbe isusu ndakangomukwenya mbaita sekugara pasi. Saka kuda kuvhunduka atikamuti aiwa tinoda togaisa ndobva takatanga kushaura kuleader in vocals. Vamwe vachidairira mashure mangu. Ndakanyanya kufarirwa paceremony iyo noda kuti ndakanga ndichiimba zvinhu zvinenge zvakanga zvichimeka sense. Unoziva kuti mbira kudhara maimbirwo adzaitwa dzanga dzisina nyaya yadzichitaura. Dzakangonyanya magore
Ningotaura anonzi maguru ana zvisingareve zvisina meaning zvisina mawezi angori sound angori sound kungoita augment the instrument. Saka ini ndakazotanga kuimba ndichiisa mawezi izvinwe zvinhu zvandaisangana nazvo muupenyu nemukurarama izvozvo ndichiita sei ndichiimba kusvika vanhu vaappreciate ikatoita mbiri yakawanda sei pane munhu akatotitepa ipapo neredhiyo mazuva kune maredhiyo aitepa aye makasezi kaya kwakatone makasezi anga ari makasezi saka pawakatepa akatofamba naro tepiro tikadedzwa kwakawanda nezegrupu rembira ndachinoridza. Saka ipapo ndopa ndakatanga kuziva kuti aiwa I've got a voice for music. Ndinoimba inini. Ndinoimba. Alright. Hakuzi hapana akadhauta chero mudzimu yakabuda ipapo. Yakatotaurawo futi kuti aiwa apa pane chipa. Vakabuda mudzimu here? Pakabuda mudzimu. Ndo purpose yebira ka. Kune kuri kukoka midzimu. Kukoka midzimu yemumusha. Alright. Saka izvozvi as I speak I've got a project yandiri kuita yakazangana mbira nemagitari. Okay. Ndine song yandakatorekodha inonzi Bvunza. Ine mbira nemagitari. Ipapo ndakaridza mbira, ndakaridza bass guitar. I'm trying to come up with this project so in memory of my brother. Because he's the one akandita kuti ndizive kuridza. Ndingali kuti ndiyakandipinza music industry. Ariko or is it? He's late. Alright. So I'm doing it in memory of yes. Alright. In memory of him. Of your brother. Okay. Okay. So nyaya hombe ndiye idya banana. Idya banana chii chaitika kuti muridze munyore song yakafanana nekuti idya banana. Ndazvambonyatsa kuita sei? Yeah. Because song here it's a love song. Ende vanhu vazhinji vanoita misconstrue the message. Mino zvavanozofunga kuda kuisa pairi. But ukateerera song here kutanga kwainoita ndiri kupfimba chimoko. Okay. Kuti ndiwo achindidawo. Ndaperera sana ndisina zvinondaperera. Handizvi. Saka vanhu vanozointerpreta chiche pakanzi idya banana. Vasina kunzwa kwakubva chi? Kubva message. Ungati kumunhu uri kupfimba womuti idya banana zvaunofungira. Ngotanga kuti idya banana. Song iyi ndakainyorera kuti ndakanga ndapinda murudo after a struggle yekurambwa. Vasikana vairamba kudhara ikoko kuti zvekutamba ndakarambwa kunyenge kuzamazamo yes zviro zvandotaura pasongo zvakaitika ndakashandisa means this but semunhu akanga ari committed to have an affair with that lady ndakangoita sei ndakangoshingirira kusvika azototi last ndakuda pasina kana nguva taita appointment tosangana paEaster inda ndiri kubasa kwana ndiri temporary teacher tosangana paEaster tozoona kuti tingaita sei toitosei standard sangana pa ndatomuona uyo ndaenda kwaari ndasvika unoziva kana adiwa kaona ane jinja rese kuti aiwa ine chiboko chake ndichisvika papenoti saka nhasi toita sei what can we do kuti timake zuva ranhasi rive a memorable one for us. Enda kopi kutandarira kopi zvikanzi urikuona munini wangu ikati zvikanzi uri kuona vanhu vari kufamba navo akati varume asi ndo vana bamunini zvikanzi ndo vanhu vauya kuzondiroora. Dara ndakambofumba kuti vamwe vari dangondinzwawo pandakatoona kuti hazveshuwa because akatozooneka chop akati chiri gandira sei ndinovajoina because vangana kuti dhauta kuti zvakumira sei I'm very sorry. Endo zvitopera zvakadaro unoziva une wakagadzirira so but ndakabva kumakuseni kwandakabva ikoko kusvikira kumba kunorara kupinda magumbezi ndakazomuka mheno nonga zvakapunovira. Saka nyaya dzemujolo idzi hadzina kutanga nhasi kazviri kuimbwa mazuva ano kuti zvakazodai madisappointment akanga uriko kare. Masanga ariko nakare
isusu tinototi pamwe ana mai vedu aya ndo vanhu vakatoitira navo kwedu cheche saka hazvitoriko futi zvazviriko wezi ukatarisa tichitaura modernization haina kutanga ndingangoti kuma after 1990 thereabout vanhu vanenge kunyanya kuona zvinhu zvakaona kumatelevision vanenge vangava source of information yanga yakuvapa zvinhu zviri modernized. Saka vakanga vakuona zvakawanda nekuti ndokwakatangira mujoro iko ndokwakatotangira. Nyaya yavanditaurira baba yandichamisa handina kumbofunga kuti zvaiitika kare ende handina kuziva kuti song yainzi idya banana because isusu taingoitamba seona udiki taingotamba tichitotamba namheno dzataitotamba tichitonakizwa but we didn't know kuti pane mumwe munhu akabaionera akagumana. Aiwa kuchekwa chairo. Saka tinongoti sorry izve. Aiwa muupenyu zvinowanika unoziva kuti hakuna munhu asina that life experience kusangana nezvinhu zvidisappointing zvinenge zvichita kuti kwatina zvotongouya muupenyu hwako. You have to embrace that. Okay, Joseph Garagara, who would you say contributed to your success and what role did they play in your journey? Right. Inini ngakuti source of inspiration yangu tanga chiri chikwata chainzi Nyami Sound chaibva nekukariba chakanga chitungamirirwa nainzi Richard Mapuaman. He was a lead guitarist and a lead vocalist as well. Saka munhu yeye aindikombodzera masongs zvandaifarira zvekuti ndandisina music yandisina kunotedzera ndaitedzera music yavo vakangoburitsa sanhasi mangwana inoenda kudzimba dzese ndisingatongotarisa kana kuteerera something ndainge ndichifarira that group. Of course there are some vakazouyawo zvavo vamwewo vakazoita sei. I can't dispute the fact kuti vana Dembo vana John Chibadura naye vana Mukoma Alec Machisa na Nicholas kunyanya vachiri pamwe na Nicholas Zakaria ndo vamwe vakamboondipa delete Nicholas Zakaria. Alright madzibaba ndizvo ndo vanhu vakandiita kundifarire kunyanya Sungura. Ndipinde Musungura. Saka vanhu vakazondibatsira manje pakupinda Musungura. Ndinoda kutaura munin'ina wangu anonzi Norman Tapambo. Munin'ina chaiye Tapambo is another same medu. Iye anga ari munhu anga ari nenyaya yekuti ndabhuira kuchikoro kunoita mabhuku ndizvo. Saka iye akangoti achipedza chikoro akaenda kumuzi. Saka anga ane experience anga iri better than yangu. Saka akabatsira pakundiunganidzira vanhu vaiziva kuti uyu neuyu vanoridza magitara zvakanaka. Uyu anogona kuridza drum, uyu anogona mabhigi vocals, anogona chii. Iye was also part of the band. Iye munin'ina wenyu wacho iye. Alright. Player which? Airidza bass nelead. Alright. Saka ndiye munhu akandibatsira. Nevamwewo vakazoitawo chip in financially. Because mari dzadzinoita panyaya yemarehesals unobhadhara kurehesal kurehesal netransport dzekutransporta vanhu vauye nekudzokera. Saka vakanga varipo mamapindo vataigudanawo navo. Handifungi kuti vachada kunzwa kuti ndiri kutaura nezvavo. Kuni upenyu nezvoitika vanhu munhu anenge akutu. Alright. Mozopedzisira musatoonana futi pasina kana chimwe chikonzero chakamboitika chinobatika. I appreciate them pane zvavakaita izvozvo. Alright. Saka kusabatika uku kana kusada kutaurwa uku kutya futi kunge vachibatsira futi aiwa kuti anenge akuti pamwe vatori out of reach for me. Alright. Because pane kuwira nakatakazoita pamberi newenyu wavo. Alright. Haisi nyaya zvayo. Because I have to appreciate kuti vakandibatsira. Although takazoenda different ways pamberi asi makabatsirwa. Aiwa izvo zvakanaka kuti kana uchinge wabatsirwa
satarise chakaipa tasa chakaita sei chakanaka chinenge wakaitirwa chiri wakazoitirwa chakaipa zvako hazvitaurwe taura chakanaka paai. Okay, Mr. Garagara, we all know that every successful person anosangana nezvakawanda, especially mukuita zvinhu zvake achida kutraya kuda kusimuka. Mimi zvii zvamakasangana nazvo zvakakushungurudzai mungava mujeni yenyu yemusic zvakanyanya kuti chamunodasa kuti ichi ndakanyanya kurwadziwa? Successful person munhu anenge akutosimukira, saka chii chakanyanya kukushungurudzai Wagarakara? Mubvunzo wakanaka chaizvo. Unoziva kuti chinhu chinoitika ndechekuti uchitanga basa remusic zvikwanisiro ndozvezvinenge like mainstruments netransport zvinhu zvacho kuenda kumashows ndozvezvinetsa. Saka nguva iyoyo une uri munhu anenge ari vulnerable because unosangana navanhu vanoti ndoda kubatsira iwe waida kungokuita sei kukumora. Saka takasangana nesituation iyoyo yanga iri situation yekuti unogona kuzosvika pakuti kandirege zvemasho izvi because I'm not benefiting. Makatomfunga kuda kurega? Ndakatongoda kuzvirege. Makazongoshinga zvangu. Unoziva chero uneone vamwe vanhu vanachikupawo simba futi ka paunonoita paipe pane vanokuinspire unoziva kuti mudhara iyo utori mbiri yakanaka ukadaro unova disappointa mafanza ako ndizvo. Saka ndizvo zvimwe zvekuti ndingati zvakada kumbondidzorera mashure but ndobva ndazoenda mberi nekuti ndakazoti third album yainzi Kechiwanezai Grammar Records yakandipromisa kuti ikakwanisa 5,000 copies in a week per piece, like kutengesa ma CD ikatengesa ikasela about over 5,000 copies. Alright. Saka album rakabuda musi weTuesday, rakabuda by Thursday ratonta more than 5,000 copies dzanga dzaenda. Ndabva ndangofonerwa on that Friday kuzi yaone yautore zvinhu zvako. Ndakazoita hangu dambudziko rekuti ndasina transport but ndakazowanawo vakazibatsira vasendi kutakura zvinakaisa pano. Saka wakakupromisa izvo because ndada kutovhunza ndachibvunza pamwe vanogona aiwa Grammar during those days yanga isingakunyeberi. Alright. Endo ukatasa vaimba wakafanana nesu inini Gift Amuri nana vamwe wakaita mukurumbira that time ukaona asina kutengerwa motikari neGrammar. Ini my first car I drove ndakaitengerwa neGrammar. Sure. Because vanhu vakawanda vano 2-3 there's my hatchback alright. Saka manga matoridza ichikapanana iri patotaura kuti like pachallenges ichikapanana yanga iri pana tapinda iri second album kandi ndakatanga kuenda kuGrammar then pandakaita second album rainzi Kechiwanezai ndo rakataurwa kunzi kana rikangotengesa more than 5,000 nokupa and ndo rakuti raka in 3 days ranga ratoni more than 5,000 copies. Aiwa, wow. Saka ndakangoti ndo chimwe chinhu zvakazondiencourage. Then after pane there are some people vanoda kuona pamera chinobatsira kuti vanhu paita chakanaka unozoda kuuya wada kutanga kubatsira tinoona kunouya ndakuti chiko anzi vanonzi vana mucheka dzafa ndizvo kana kuti vaive vanoda kubenefita pasi pavasina kurima vanokohwa pavasina kurima vanga wakuuya takanga takaizosangana nevanhu ivavo. Some of them were majournalists, vanenge vari madzidhiri vamwe vari chichi vachitoto iwewe kana usina kundipa something handikuridze pari. Koita zvimwe maartist aienda kune mapromota aida kuti promota otaura kuti mukatora nhingi uyu ini musazvanditora ivo vanachiziva kuti vanhu vatori well up kudaro nokuti this promoter cannot do without them. Saka vaitaura kuti kana mukangomutora mukamupromota isu zvatichaita sei zvinhu zvaiitika ende zvichiri kuitika nanhasi
zvekutsikirirana saka tiri kutaura kuti hondo idzi dzingori kwese, dziriko kungava kumachechi, kungava kumusic, kungava even chero ukatarisa izvozvi, ukatarisa vafana varikuda kubudira vazhinji vari kuita mukurumbira, they coming across mahindrance dzivayo nemaobstacles ekuti vanoiswa mabhokora nevamwe vanenge makudai kuti upinde upinde. Saka ndo zvimwe zvinorwadza. Wagara tichisvika panguva yekuti mayouth, tine mayouth edu ari kustruggle during the music. Many young people today struggle with finding their purpose. What advice would you give to them? Hakuna chinhu chinokunda munhu akashingirira kuita anoda. Muchirungu they say determination is the only thing to achieve a people, or the only wish. If you are determined, you get wherever you want to get. Saka nyaya inoitika ndekuti tinokurumidza kuora mwoyo. Maybe waita project yekutanga, project yayo inofamba zvakanaka sezvo ndandaita inini, andakuora mwoyo, makashingirira ndikati ini chandirofunga maybe zvaunochifila iwo haufanirwa kukundwa nezvotaurwa nevanhu, because vanotaura zvakawanda kana pakabuda, especially pakabuda project yemusic, vanhu vanotanga kushora, vanotanga kutaura zvanoda kutaura. But iwewe kana une pfungwa, believe in whatever you are doing, believe in your works. I think my works angu inini anokunda. Pane chimwe chandandisa kutaura inini ndichitanga kuita zvemusic, I think even my wife was discouraging me. Ukupedza mari, mamugone kuimba. Dai matosvaka zvenyu masongs enyara, but dai matosvaka mumwe munhu andase anokuimbira, but mamugone kuimba. Those waitaura mai wangu. Saka those are discouraging words. Zekuti uri mumwe munhu unobva wadase watongosiya. Zvakutaura kuma, because hazvingobva outside, zvokona kutobva within your family members vachitokutaura zvokuti uri kupedza kutaura mwoyo kuti akadizga banana yakarira kai vakazenge vakuti chii amai wangu zvandakaita mai kuti ndakaenda dhiri kunesa mainstruments, ndakaisa mainstruments one Saturday, musi weSunday ndaifanira kuisa mavhokals, ndaifanira kuita mavhokals kubva na5 varuduka kusvika pandopedzera, because mavhokals ari paipa ndakaita ndega, ndakana backing vocalist makaleya mavhokals lead vocal, mabacking vocals ese ndakaita, ndaiti ndikaleya first vocal pavanochindidzidzira ndichiimba dzanga vocal, alright, maharmonies ese ndindaita. Multiple talent. As a teacher, I was a school. I mean, choir master. Ndiri choir master. Ndichiri kuzvita ndichiri kuzvinji. Alright. I was a choir master. Ndasingaruzi. That was the number one yet in the young. Alright. Okay. Zvikoro zvipi zvakaya? Zvandakadzidzisa. Ndakadzidzisa zvikoro zvakawanda. Ndakadzidzisa panonzi paGavunga Primary School. Ndikadzidzisa paMandora Primary School. Ndikadzidzisa paRenje Primary School kuSanyati. Zvandataura zvo ndezvekumondoro. Ndadzidzisa paMakwechere. Ndikadzidzisa panonzi paKasirisiri. Ndikadzokazve ndikadzidzisa panonzi paBenhura Secondary School. Pandakazobva ndaenda kuTeachers College. Ndichibva kuTeachers College ndakadzokera kuSanyati kunoita TP. Ndobva ndadeploya futi pachikoro ipapo, because headmaster akandirequesta kuti kana apedza kufundira kuti auye. Ndobva ndadzoka pachikoro ichocho pakasirisiri. Ndobva ndazotransfer maenda kuZemunzu kwamakwara kumwamburo, because ndandaroora mukadzaisenza muno maHarare, saka kuti ndibve kuSanyati ndiye kuno zvazviri zvinorwadza mari. Zvairema. Okay. So how important is education in pursuing one's dream? In pursuing music, education is very important, because you know how to source information, and you know how to arrange the information that you have sourced into a song. Alright.
zvinhu zvinotoda education yakanyanya nekuti we are dealing with something that requires knowledge yemanos. Kuti when you are singing this note, are you singing it at exactly where it should be sung? Alright. Pane mumwe asingatoziva kuti ndiri kuita discord agoramba achitokonanya Chiva. saka izvo zvoda knowledge yechikoro. Chikoro chinokuudza kuti there is another song yandakanzwa yekuti I cannot say that, but song hiyo yaitaura vafana vedu toitauro yanzi melody. Saka akazoda kuisa tonic soul, akazoda kuisa tonic soul ipapo manje ndopa akazonyanya kuratidza kuti haana kudzidza nezvazvo because akanga kuti do re mi fa sol. Yeah, actually I know this song. I know this song. Aida akashandisa yatinoti isusu akashandisa inonzi modulator scale. Do re mi fa sol la ti do. Yet do re mi yefaunzi do re mi. Saka iri noti rakaisa pana mi rimwe noti rimwe noti kumberi. Saka izvozvo dai kuti akanga akamboitawo akasangana nazvo muupenyu angadai achisusumai nekuti takazviita maita kukwanisa kuzvinota kuti aiwa apa pakaita sei. It's a very good song and yakaita zvakanaka but ngoti you find such mistakes dzinokwanisa kuitika kana usina kupfuura nepazviri. Okay. So, Mr. Garagara, how do you use your music to inspire people, especially young people? Especially young people. I think it's the message that I that is entailed in my song. Because I don't select kuti ndiri kuimba zvechikuru chete. Ndogona kuimba zvimwe zvichidiki kuti zvinoenderana nevafana vari kuimba mazuva ano. Ndinoda kupa muenzaniso imwe song yandakaita yanga ine marhymes. Handimozati kuzimudhanso vanoita zvekuraima ndine imwe song yandakaita yainzi yaimba yaifamba chidaiso itori paalbum ronzi kuti zvityise. Yaiti pandakamuona akanga aina muna vachifona vakanga vari pakona vaitofonera nana Fiona wekuvhainona ndikamudana nenyaya dzekudanana akandida chero muna akazviona. Saka you find kuti pane rhyming napinda murhyming imomo. Right? Yeah, the song ngandimurhaima rhyming inoda kuti zviite sei zviitike, inoda kuti zviite zvine kakunakidza, zvine kamwe karhythm kazvino aiwa like zvakabva pamadetembo aya because it's a style in poetry final link and cross link inowanikwa saka taizviita kuchikoro saka saka chiti kana ukaenda kuchikoro chiri zviri zvinongoflowa. Okay. Mr. Garagara, how do you balance your things? You are a teacher, you are a musician. Muri kufamba sei? Muri kuzviita sei baba? Kuda kuti mutitsanangurirewo ipapo. Right, each and every is its own time. Okay. Asa ndinoenda Monday to Friday from 8 a.m. to 4 p.m. Ndizvi? Saka nguva iyoyo handisi kumagitari. Kana ndabva kubasa, let's say ndine masongs andoda kuita ndiri kumba. I take my instrument andoda kushandisa ipapo. Ndoridza ndichiimba zvandoda kuita sei. Zvandiri kuda kuita. Andoda saka inguva dzekuti hazvicha affecta kubasa. Affecta music. During the weekends, that's when we do some live shows. All right. Ndatinde kubasa plus isusu as teachers we have my holidays akawanda. Tine 3 1 month holidays 3 pagore. Amunowana. Saka kuchikoro pamwe mune musina chamune muchiitisa ine kuchikoro panguva idzokere. All right. Pazororo
like zura April okay April wesosvika muna May uzodzokera kubasa saka unoni time yakawanda saka ndo time yamunenge muchifambawo nemagitari nemashows okay saka hazvimbofa zvakaclasha in any way. Alright. Mr. Garagara, as a teacher, how do you handle and nurture students who have a passion for music at school? Right, it has been made easier this time around by the new curriculum that was designed by the Ministry of Primary and Secondary Education. Okay. Hakuna mwana ari primary school asadzidze music and hakuna teacher anoticha primary school anoti handigoni kudzidzisa music, because the workshops are being held to train them to teach those practical subjects. According to that, the HBC, heritage based curriculum, iri kufocus panyaya dzekuti mwana adzidze ma life skills ekuti mangwana at whatever level, if he drops out of school anowana chinomu ari relevant in the society, anowana chinhu chinomubatsira kuti awane survival. Anowana saka curriculum iyoyo ine masubjects akafanana ne-ICT, ine masubjects akafanana ne-PE and art. Masubjects iwayo anobatsira kuti vana vaende hands on things that they will help them. Longa we have an example Yamkoma Alec Machis, who left school at a very tender age, but found himself talented and decided to pursue a career in music because that's where his talent was. So he became successful because he had something to do, even though he did not continue with his education. Asi vakawana zvakaita kuti upenyu utenge kufambira mberi. Saka ndozvinhu zvakaonekwa mune hurumende kuti we have such kids vanogona kunge vari talented nezvavanoita but vasina mazuzo ekuti varamba vachienda kuchikoro. Saka ndinoona sekuti that one is very well catered in maprimary schools. Hapana kana mubereki achakomplaina kuti mwana haangaregi kuita music kana ticha anoti mwana ngavari kuita music because it's now included in the curriculum and they are writing this subject at grade level. Alright. Saka it's a requirement yekuti mwana atifanira kutozviita. Hapana mwana anosinodza azvo. Saka tikutotaura kuti zvaiitika kare izvizvi kunzi kuimba chirombe zvakazodai zvokuda kuti izvozvi zvabva hapachisina zvichataurika izvozvo. Pasina zvichataurika. Kwanzwa anotaura izvozvo nonga atori nedambudziko rekuti anoda kupimwadzidziswa. Anozonzwisisa kuti zvirikufamba. Okay, Mr. Garagara, Diripa, what advice would you like to give to young people who are out there? In terms of music, in terms of I don't want anything, chamungada kupa advice yamungada kupa kune mayouth. Right, the biggest advice that, or maybe the greatest advice that I feel I should give ndeyekuti in life kana uri kukura uri mwana wechidiki try to learn a lot of things. Don't be confined to one thing because you don't know kuti ichakubudisa nechipi. Learn a lot of things. Ukasvika pari kudzidzwa kuridza marimba ridza, pari kudzidzwa kuridza gitari ridza, ukasvika pari kudzidza kuvezwa chaiveza, pari kufurwa simbi, pari kuva makanika zvese. You don't know kuti uchabuda nepapo. I think vamwe vanhu vanongokura vachiti ini ndoda kuzongoita conductor wekombi. Ende kwandomboita ukangochuza izvozvo. Ndo zvanenge ada. Variko kurarama zvakadaro. But kana kuhora kana ungati wazosiya basa rechiconductor racho. Wakura. Woita sei? Saka you have to learn a lot of things so that chawasangana nacho unofanira kuchigamuchira ndochadiwa naMwari ndiitewo. Ndirarame nacho. Nekuti nowakachimboita before. Vagara tine dambudziko rapoterera munyika yedu ino yose. Taita problem yemadrugs akuaffecta our youth. Ndo waita kuti tive tichikudedzai mayouth iwayo kuti munotiwo chinazvo kuaffectika kwaita mayouth, kuparara kuita mayouth nenyaya yemadrugs iyoyo. Chingava chii
tingaite sei kuti zvichiita sei zvichipera? Right. Ipapo ndobvumirana nekuti iri dambudziko chaiyo. Ende dambudziko razengezesa pasi. It's a disaster. Ngati munyika mese dambudziko rako. Ndinoona sekuti nini mumayouth edu ari kushoterwa nezvekuita. Okay. Saka mukushoterwa nezvekuita anopedzisira atsvaga zvinhu zvinongomuvaraidza panguva iyoyo ende asingazivi kuti zviri kumugwara. Okay. Ndopatinoona kuti pane yatinoti muchirungu peer pressure or the peer education, whereby they learn from their those of their same age. Kuti iwe unonetseka nechi atitorei mutoriro atorei bvudzi ukamborova mutoriro hauna chauchafunga. Uzunguka mangwana uchirova futi mumwe hauna chimwe chauchafunga. Dai mayouth atsvagirwa zvinhu zvekuita like imimi program yenyu yamuri kuti yakanakira kuti it's giving ideas to these youth so that there are a lot of things that they should engage in, that they should try and do, so that they don't think about drugs. Okay. They vatiza kwa madrugs because madrugs inyaya yekuti munhu anongoswera akagara ari pamadreni pamisha hakuna mabasa hakuna chii, saka haana chimwe chinhu chomuvaraidza. Kuti awane mari yekuti atenge kana hembe dzaanopfeka izvozvo zvinogara zvichimushungurudza. Saka pfungwa dzavo dzinenge dziri dzokuti oraiti ndingasvike pindichikurudzira kudai pena nditsvage chimwe njira sei chinondiita calm. In fact it's not calming. Chinongondiita overshot so that I don't think about these things. Okay. Ndongodzima zvangu ndokuita sei ndongofunga kuti all is well. Ndongozona ndamuka mangwana. Wozokatarisa vanhu madrugs havana kana dambudziko. Iro akarara apa anogona mangwana akangoparara haana basa kuti chano kana chii. You see, saka that kind of mentality ndoida kubviswa mavari nekuvatsvagira zvekuti vaite. Vanofanira vasawane nguva yakareba inge vakapombono vasazoneka. Totokurudzira even hurumende chaiyo izvozvo kuti chinhu chekutanga dai vaita kuti kana maindastry anga achishanda so that vana vanowana mabasa ekuenda vachika. Munhu akawanawo pei yake anokwanisa kuronga upenyu hwake zvakanaka. Ndizvozvo. Koita iyo nyaya yemafunds ekuti mayouth apiwe afandwe mana maprojects avanoida because zvino havana mari. Vabereki vakangokwanisa kukumisa kuchikoro saka zvagumira ipapo. Ndizvo zvagumira ipapo. Mumwe akatopasa akatadza kuenda kuuniversity kana kuenda kumacollege asi aine maqualifications kuti akwanise kuenda. But dai hurumende yakwanisa kuti ipe maproject ekuti vaite vachifanda maproject ayo, I think chinogona kuti get rid of these problems zakusana nemadrugs. Alright. Okay. Ndomaonera. Alright. Okay. Joseph Garagara ndakuita ngandikudzokera kumashure. Mune zvamakatigadzirira zvigore rimwe zvakawandisa. Handitaura kuti ndine collab yandoita naGift Amuri. Alright. Ukatasa Gift Amuri takaita mukurumbira semi iya ine song yakaenzwa Matuka. Indine yangu yaidya bana. Ndizvo. Akaita mahit song. Anga akadai. 2006 ndizvo ne song yatiri kuita 32. Alright. Amene kana tikazowanawo vamwe vachazopinda ipapo but plan iri kuti 32 ndio iko at the moment. Alright. At the same time ndakudza ndine masongs andiri kuita in memory of your brother. Pandipinza mambo ndanzwa muchidaro. Saka iwa yatoripo so far ndakarekodha masongs 4 embira. Right. Saka I am still polishing them in the studio. Alright. But it's all good this year. Wari kumda this year? Saka tinotomavhurira maziso. Zvanya mogara makaisa nzeve paground. Tinzwe. Muzomutinimira. Mungaende here musina kundipo kadya banana. Wada kuona mayouth. Tati titangire pakukuvunza kuti zvakafamba sei zvakazoita sei tati chirega tichitaura zvemadrugs pekupedzisira kuita kuti vakwanise kuteerera program yedu iyi. Uzongotanga nekuti madrugs bagarwe. So isu saka ndakoti rega titangire kupi
uko tichidzika tsoro zvakanaka uchitira kuda kwadaiso kukwira gomo upoterera ndizvo saka inini ndoda kumbonzwa hangu mutipo idya banana yataitamba tisiri kuziva kuti yakakubaya panorwadza hataisaziva kuti yanga iri mujolo thing ndarohwa panyama zvisinei ndichaimba hangu part yaidya banana inonyanya kufarwa kana idya banana pacho then ndapedza iyoyo pane imwe yandoziva kuti mayuthi havasati vainzwa asi inoda kudakadza paidya banana. Aiwa ndizvozvo baba. Uchazoimba zvakubva. It's okay baba. Saka kudai wandida tatetereka murudo nguva yapera mudiwa nguva yapera idya banana mudiwa tiri murudo. Saka voice hariende. Aiwa voice is an asset. Since that you should protect kana uri muimbi. Haikona umwa zvese. Haikona kudya zvese. Ya muchingori munhu angori. Ndosaka ndona voice yangu it's getting better as I grow up. Yes. Ngadai rakatoparara. Dai muri munhu ari kuita zvatati chataura zvemadrugs. Zvaka zviri kutoparara. Aiwa. I'm a family man. Yes. A teacher by profession. Okay. A musician by profession. A journalist by profession. By professional. Muchatotibatsira. Chatoya muchocha kumana ite so. Mutamboza kuchara zvemedia and stuff. Saka makadzidza. Ndotone my ideas ndokona kuzokupa mukati. No problem baba. Tiri kukura. We need imimi mutibatsire. Isi tiri my youth. Matoti uya kunotibatsira. One call yakangoitwa. Production makabva mato manya inini handidisappoint kunyanya vanoda kudzidza pamusoro pamo ndizvozvo baba. I'm a teacher. As a teacher, as a musician, role yangu imwe chete to teach the society, the communities in society at large. Right. Saka ndife ndakadisappointa. Inda kutonakidzwa. Pane kamati muda kutipa kakamwe. Ndipei. Panonzi tipei mutinzwe. Panonzi farirai. Farirai. Ndichangu katitori pamusoro pachamberi. I know it's okay. Nyozepei baba. Kana ukandida chete pari ndinofarisisa ndokupa lolipopu wananza zvako tiri murudo uchisuzva zvako tiri murudo kusvika vati eke tiri murudo kusvika vati tapidza tiri murudo. Duda collab. Duda collab. Duda collab andopedza. Ngoti panapa ndakazvistrena. Namuna kutamba ndo. Ndakazvitambanuka paimba. Ndakafanira kuti ndiri mustudio ndiyazovhura huro seho. Apa ndichitostrena kuti usanyanya kuenda. Aiwa. Wagara. Tinoda kuti tikutendei nekuuya kwamaita chirongwa chePlug Me. Aiwa. Chirongwa chemayouth. Neniwo ndiri kutendai nekuti muchandisitso pane rimwe level. Ndizvozvo baba. Matoita izvo. Isusu ndiri kutoona kunge ndisu tichatositwa rimwe level. Nemi because tikisana. Aiwa. No, isusu ka. Ani ndakudza kuti takatamba idya banana kudhara. Torwa diki. I didn't know kuti ndichasangana nemi. Andamboza ndichagara panapa nemi tichitaura kuti but naMwari. Zvakazongera sei? Zvabva zvangoita. Saka ndinoshuvira kuti tichiramba tichishanda tese. Tichiramba tichishanda tese. Ndichiramba tichidedzana pane zvine zviitika zvatichiita euzeng TV. Tinge tiripo tese totokudedzai baba. Chimboya pane zviri kuitika. Baba, uyai mutira tidzenzira. Kuzi isusu ndisu mayouth acho. Handitika. I'm always available. Handitika. Aiwa saka tinokutendai wagara nekuuya kwamaita muprogram yedu euzeng TV. You're welcome. Iba Plug Me, my youth. Tikungonyanya ngoti titaure as my youth. Yes. Kuramba dzingouya dzingoringa muso ndozaita tikudedzei baba. Rambai muchirovedzera. Inini I believe kuti chinhu chikaramba taura. Chichawana nzeve dzichapinda. Ende chigowana magadzisirwo achinyi. Alright. Saka asi tikaita
tikaita give up zvekuti tanyanya kuzvitaura hapana ari kumbozviteedzera hapana chiri kuchinja hapanoita sei ipapo ndopatoiterasa ngatirambei takashinga kurovedzera chete chero ukamuudza muiti kuti siyai izvi nhasi akasasiya ramba uchidzoka with the same word achati kusei ndiri kuramba ndiri kuzi achazowana sense in whatever aiwa ndizvozvo baba unochitaura pamusoro pake aiwa tinotenda baba ndabvira ndatenda kare. Aiwa, thank you so much Mr. Karakara for coming to our channel. All right. Okay guys, nhasi tanga tinawa Joseph Karakara wakaimba Itya Banana. Tinowatenda nepo yakawaita. Uyezve program yedu yemayouth charamba tichingounza vaimbi vakasiyana siyana. Charamba tichiunza vaimbi vakawanda, charamba tichiunza vanoita, tichiunza vanoita zvemabusinesses padhiri redu semayouth. Bose tinoda kunyanya kuita kuinspire mayouth kuti musatye pazvinhu zvenyu. So ndinotaura kwamuri guys, endai paElzeng TV musubscribe. Bose chatinoda ndimi mafollowers, tinoda mafollowers enyu zvedu zvese zviite. Plug me, this is our thing.